With the ruling party ZANU-PF panguva ino yemakupisa, tiona kuti the war veteran Geza vachiitema kuma-central committee member vakambopa mutungamiri wenyika yeZimbabwe 10 days dzokuti aresign. Vakomana vofaiwa aiwa honzi ngavaruve pasi aiwa vasangana kubopuwa kana mukana kuti vai vaite hearing. Sena pena mashoko anobuda anyorwa panapa pamusoro pesuspension yavo from the ruling party. Popai panoti chibwadi subscribe or turn on the bell icon. Tipina paimba BBC Zimbabwe vanoposta this picture ramukona iro kudanyora chiti temperature rising in ZANU-PF. ZANU-PF Central Committee member and a war veteran Geza, who gave Mnangagwa 10 days to resign as president of Zimbabwe, has been suspended from ZANU-PF without going through hearing. Domashoko ari panguva ino tiona ana Geza achisuspendwa from the ruling party achinzi avakomana vavai pasi noda kwokuti amukataura mashoko ekuti mutungamiri wenyika aiwa aresign. Toona kuti panapa maroyalist emutungamiri wenyika yeZimbabwe mupushira for 2030 ndivo vouya ava vachikonzeresa this suspension. Panapa toona panguva ino zvekare pane marumors ari kutenderera esuspension zvekare paThe vice president president muchirunga pamusoro peexposa corruption muchina vakomana vari aligned nemutungamiri wenyika aiwa vari kuonekwa kuti mafraudsters. Mashoko atiri kuona kuti manguva ranhasi ratikuona mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa vachidzoka back in office, vanhu vari kutarisira zvakawanda zvakasiyana-siyana vachishaya kuti achatangira papi maresolutions aachaita. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kucomment section medu, subscribe or and turn on the bell icon.